hurumende yacho zvinhu zvacho zvadai, dai hurumende yadai, dai hurumende yadai. Mira uinzwe iyoyo, ichakubatsira kuti muromo wako uchapfidza kubhlema hurumende, ugotanga kuzviitira zvinhu wega, ugotanga kunzwisisa mabenefits ekuverenga soko raMwari, uzive kuti you can do greater things iwe. Hurumende yacho dai, unoti hurumende ino yakugezesa, hurumende yacho dai yadai, utsvina pano neuku, hurumende dai yadai, haubikiri murume achiguta, hurumende yacho zvimwe zvinhu pane zvaunofanira kuitawo wega, ukazviverenga muBhayibheri you practice it. Wapaona verenga Muparidzi chapter 5 verse 8. Usashamiswa nazvo kana uchiona hurumende ichidzvinyirira varombo nokusavaitira zvakarurama kana kuvanyima zvavanofanira kupiwa. Mutungamiriri wese anodzvinyirirwa nemumwe ari pamusoro pake, uye vose vanodzvinyirirwawo nevamwe vari pamusoro pavo. Vari kutoomerwawo neupenyu kutori nerimowo simba riri pamusoro pavo, ravari kutotiwa kumana dai simba iri rabva iri taitawo ichi neichi, riri pamusoro racho riri kuti dai iri rabvawo taita, iwo wakati vavava kuti dai hurumende yadai, dai. Work hard, read the Bible and do something to transform your own life.